Minnie Baloyi panguva ino okonzesa chaos pa social media. As we know, Minnie Baloyi is the wife of VP Constantino Chiwenga, and panguva ino, as we are seeing, kuti panguva ino they are drawing the public attention through my social media post, even their appearance, mukati sama dressing avanopfeka pama ZANU-PF gathering, ma meetings, kunyangwe nema international meetings avanoatenda. Zvinozoratidza kuti this couple panguva ino ava iri very iconic. Zvisadabena mashoko anouya achitogwa naMinnie Baloyi after ambotsiurwa nevanhu panguva ino oti aiwa musandiudzira ndinoziva zvandinoita, don't subscribe or like out on the bell icon. Yesterday we saw kwakune a burial of our national hero as a country, Heroes Acre. Tinoti Minnie Baloyi anoposta mapictures aVP Constantino Chiwenga. VP Constantino Chiwenga aiwa vakapfeka face yebasa vasingasmaili, vachiratidza kuti VP Constantino Chiwenga havasi kufara nezvirikuitika munyika yeZimbabwe. Anoposta these two images amuri kuona avo okudanyira achiti aino ndakabogariswa pasi ndingatsiurwa kuti ndiri kuzvinyanya, but sorry zvenyu, ini munhu wangu ndomira naye, soko yangu mai amvaisa malove. Ndo madevelopments anobuda panguva ino, Minnie Baloyi achiti aiwa ini soko wangu ndomira naye, aiwa zvingaoma zvingarwadza kana zvingaita sei, but nasoko VP Constantino Chiwenga hatisiyani. Madevelopments ari kubuda panguva ino atiri kuona kuti as VP Constantino Chiwenga is battling and fighting against Uganda towards a constitutional amendment and House Vision 2030. As we know that VP Constantino Chiwenga, according to the gentleman's agreement, is the one who is supposed to succeed in nyika in 2028. Panguva ino Minnie Baloyi ari kuti soko tinomira navo, zvingaoma zvingarwadza zvingaita sei, tinenge ndiri navo fighting zvikananda. Ndo madevelopments aripo panguva ino muri Zimbabwe. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kudai kwaPANECHAMISA pedu, musasubscribe or like, machiri kunyocha the bell icon.